sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandikuita kudai nyaya yekutanga ndiana Murati the rest indoshisha kuti kozvaita sei nabhuti Simba papostiwa imba kwazi wedzoka kuno kana usina ikira ndinouya ndokupa pekugara kuno ponzi zvakare nauyu aiwa imba iyi haisi yavo imufeko imba poitwa futi malive stream unonzi Patricia pekutanga ndakamboti who is this Patricia ndobva ndaita confusion Patricia wakazobuda vakuna chikanza zvakare bhudhi Simba itoti why vakabuda vakuna bhudhi koko kana vanga vachita nyaya yekuita sei yekuda kutaura kuti hanzi mura MaiTt vakazenge vachita zvakati nyaya dzacho dzaibudurwa ikokoko ndobva vaita combination namaMaiTt ndirika MaiDeko anososhuwa vanhu vavo because vawandisa kuna naMaiTt kuna naMaiDeko kuna naMaikira vakawandisa vanhu vakubuda mazita achoni asi ni Patricia uyu still I was confused popa pafamba maaudio angaraidza kuti mura MaiTt vangoita sei vavaita maaudio achienda kuna mai iye unonzi Patricia saka indosha kuti Patricia mulife yaMaiTt wakapinda achimira sani chaizvo kushamwa kwacho nari we see from Zvishavane to Harare I don't know what happened so wozonzi wakagwadziwa kuti ndakanga ndablokewa yakatoka mubloka asi vapedza izvozvo naMaiTt vakapinda zvakare muequation nauyu Rastaman uyu mukomana wasu uyu wakapinzwa muequation ndokubva papinzwa muequation mwana waMaiTt unovafeli I was like what how did this all ended up like this vakapinza futi work waMaiTt manje vanhu vese ava vakazoguma vaita sei vaenda palive stream yaMaiTt kuti vanatsa kukadhisa kuti aiwazve wasindokutara nyaya dzakewo watara nyaya dzake ndokubanisa kuti aiwa uyu watomukawekera uyu waita zvokutokwereta kuita mandonga ndopakatanga nyaya dzesezi uyu ndobva warega kudzosera MaiTt ndokurega kudzosera Mariani yaPatricia ndokugwadziwa ndobva ndienda kundoudza MaiTt kuti wakanga wachita zvakati ndopakatangira bongozoso asi manje ndonga MaiTt nokuti vaona kuti nyaya dzacho dzakudaidza dzinamira zvakanaka zvokwada ndokuna nhema indakasekeswa nawasi paakati hanzi takadzingwa pamba naMaiTt including iye wasi wakada kutaura ndakadzingwa adzingwa ndikazoenda kwanguko kwaandozoenda ikoko adzingwa pamba nani aiti anamboriva ake nhema wakadzingwa zvingamboitika like imagine chiona wasi achitotora chibheke chake adzingwa nani naMaiTt akati pesi achiinda nechibheke chake kuti atadzingwa kumba nekuda kweguhwa adzingwa ndokunda nogara kumba kwawo kekuya vadiri pepe asi I don't know how they found a common ground kuti vange vachiregererana so up to now wasina MaiTt vanowirirana maona manje ndo zvinhu zvandakanotisa avanonzi MaiTt vacho ndasingavazivi vakataurawo but ndakanasa kuti paitaura kwamba nyaya idzi nemadzimai aya ese aitaura soro panyanya kubuda panyaya dzeutsanana hwemadzimai kana vari kunguva I don't know what happened with my sister kuti zvozvanyanya kuita focus on that only kunzi utsanana hwekuti matishu akanga opera vachimavhovhonura ose ivo Maikira vanhu manguva kukomenda vakati makadiwo kuvapa chekushandisa kudangu vasina mari yechekuti vanga vachitenga mhepedza achoni nokuti ko zvino zvimese mungotaura kuti waidai muona manje don't know awo murava vakutanga kutaura zvikwada ndikura nhema kana murava vachitanga kutaura kavaitika ndikura nhema vakati vakatanga kuita zvavaita zvezvo vachisheka inezi machezo uchida kuedza zvikwadi zvaiguma zvosekesa zvavaizoita zvimwe ndio maactions achoni nekuti uyu yekera Patricia wakazongoda hangodowa Freeman sei Freeman nomunhu wake kauyo Freeman ndofunga kuda wakarwanana kuti nezvandazijaira kuda Freeman wajaira kuti vanhu vanenge vane makirashi wakewo kuda zvine matype fesi yamaekera yaPatricia nandezivi vadiri pepe pabudiswa nhau dzekunzi dzevabereki dzedziya wati baba vake vanyatsogwa zvakanaka kuti alright vanga vavo zvakanaka bho kwevako wakadai ukasangana nawo what inisestewo asikanakasikasingozuti zvekufamba sei mai vake zvikanzi mai vaPatricia vacho vakazenge vochema asingamboite misodzi vachindodzingewa mumba mangu here nekuda kwemwana wandakazvara zvose izvi zviri kungobuda pamalive aya uyu wanzi iwe journalist webhuya kuno ndikupe basa ndinotokuvinga ikoko kuti uzokuzoona kudisciplina nauyu adikura nhema yapinzwa futi ndazoona maskishoti akutenderera zvikana vanhu vedu vePatricia hamusi munyazomuziva zvakanaka
ndaiona simeni screenshot yakanga yabuda iko comment section kana no Patricia wakareva nhema uchizogorerere wakamboti nenedzera nyaya chasikuti ndi ashibhaga yako ndiani asanzi wakanga watanzi vanhu vakabvisa madonation e20,000 rands asi mari yakasvika kuvanhu varidza vakanga vadi vagirwa nedambudziko vakapuwa mari inongosvika 6,000 kureva kuti isu tikati 20,000 minus 6,000 rands that means kuti simeni nemunhu vanenge vachinzi pamutemo chaizvo zvamwari munhu achazi kuti wanga kanzi kudiwa choniyewa inzwi wakabananza sori kana ndati adzibhaka asi asiri achasini nekuti ndajaira asibhaka ndiwa ndogara ichiona paintaneti toti 20 minus 6 meaning kuti 14,000 rands inenge yakaenda mubudumani pasimeni zvanzi wakareva nhema asi wanga usinganyatsi kuziva nyaya vanhu vakadoneta vakangodoneta mari inokwana ita 6,000 rands ndo yatikaenda kuti tikandosubmita kumunhu ushu ndiani tisimeri vari kuti anyaya iyayewo vachikomenda saka Patricia wacho nekubva wakaoma wakazingondokomenda nhau dzejoni sei Patricia ari kuZimbabwe saka nhau dzechema wakanga adzirwira kupi kuti level iroro kuti mari yadhonirwa yasvika kuita 20,000 asi mari yasvika yasvika kuita 6,000 tono tochibvapo toenda panhau yekuti kuna ongoro kuti anonzani uyu evidence akati aiwa iwe Patricia unoziva kuti iwe ungangoda kuita zvakuita izvi svika izvo uchiti he ndakuita timai madheko gore riya unoziva kuti panenzi pane vanhu maginyaginya aitsvakwa aya iwe wanga uri part of this thing zvokuti zvinhu ukada kusungamira newe uchasungiswawo nekuti imi makanga mandirongera maginya abve kuti vavachinditsvaka ndigodi kutogwa chindwamira kuti vakangoda kundosotewa kupiye evidence mwarari muya ndokuvapa adresi yekupachibuilding kwanzi iye uyu Patricia wakanga ari mumota atofamba atotenderera achitsvaka evidence what dzose dzingobuda mastories acho achingota connect the dots. I'm like okay, who am I to judge? I don't know. Saka kuda Patricia uyu pane zvino asi kuti nyaya ichi chafamba nepi nekuti seems as if kwakakwasa kuinda nekwani kwabuti Simba asi vamwe vesa kuti no iwe Patricia ndamudzi kuri kuri nhema saka zvimwe zviro kuti azvini nhema dzako ashanzi mufiriji wangu wofofona mufiriji mosomo kuti wangoodla mapisi 7 kana kuti paizofidhiwa vanhu usiku udya unenge usina kuguta here kana kuti akumbire vanhu zvakanaka kuti indana kuguta ndinowekera hanzivi unonzwanzwa ungonzi ukapakirwa mapisi 2 kuti aiwa musanipa mapisi 2 indoda 3 vakanzi 3 aiwa unzi aiwa indoda 4 kuva kuti waida 3 mapisi semichinjiko chaiyo ndio yaitoda yaziva sei amabatana aPatricia saka Patricia wanitsa mastreets kuti wakati kuti Patricia wakonza bongozozo inabudiyekera vacho vakazi MaiTt vacho vachitukwani Simba amene kuti nyaya yacho chakumanepi asi ndo zviripo tochibvapo tenda pakuti pane vanhu vangoita maspeculations ekuti budzi Nelson Chamisa vakaita muprofesa uyo kune kushayika kwamunhu Mwari TBJoshua kuti vakanzi tinoona munhu mukuru uchidonha asi zvingange zvichiitika izvo zvikanzi tozomwa muchitanza vaprofiti saka ndo iri kufamba zvekuti kuti Nelson Chamisa vakaita prophesied kushayika kwa Mwari TBJoshua vana ameno vanhu vamwe profeti yekera vakaitwa 5 missed calls kuda vaitsvakwa nemunhu Mwari yekera TBJoshua zvokare panoshayika munhu kuri kuda maspeculations akawandisa asi ngamboiti vamwe kunotokonfuzwa kuti chikufamba sei mwana manje asi ukuzi vachavigwa sei zvichaitwa sei asaziva vamwe manje vari kutaura hanzi vakanga vagara kwenguva refu vamwe vakati no vakagara kweshort time hakuna unoziva kuti chichanga chinyatsokuitika so ndo zvezvimwe zvinhu izvozvo zvandakasangana nazvo mastreets asi achokwadi zvakangooma zvinhu zvinongodi zvinongogwadza nekuti like ndofunga kunews dzakashoka vanhu vazhinji zingamboti kozvaita sei zvafamba sei saka ndo zvandingangoti ndandava nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.